tiri muchirongwa chenyu chamunoda napitapi Mai Chisamba show. Chirongwa chinotaura zvechokwadi tinonobata pamudzi nekuti dzanga dziri hurukuro cheteka. Saka tanhasi tikati regai tidaidze vari kubata mukati mebasa iroro. Tibva tadaidza negweta tichinzwa kuti kumutemo zvakamira sei. Vana vari kufa nezhara zvekushaya chekudya munyika ine upfumi hwakadai. Tikati titaure kuti upfumi huri pasi penyika yedu, Zimbabwe iri pamberi. Afrika yose hanzi Zimbabwe ndo ine vanhu vakadzidza vane pfungwa dzakapinza mumusoromo. Kupfungwa dzedu dzakapinzireiko kana vana vedu vari kuita bonde? Zvinochemedza mufunge, vana vedu vari kurarira 2 rand, vari kurarira sadza nebhonzo rasvisvinwa kare. Muri kuzvionawo sei? Hero jira kufuka kana kuwarira. Ngatiregei kudada nesingadadisi. Ndombouya kwauri talent. Uri kuiona sei iyo nyaya tiri kutaura? Nokuti vana ava takanzwa zvakare kuti vari kutanga madrug vari kuma 8 years, kuma 9 years. Asi vari kutengesa zvakare vanhu vari kutoenda kunotsvaga vabereki sezvandataura muchikamu chapfuura. Ko zvoitwa sei? Yangove njake Mai Chisamba. Ichokwadi vana vanototaura kuti ini kuti ndibvise nyadzi kuti ndiwane kahushingi ndinopedzisira ndangonwawo zvinodhaka izvozvo. Ende dzimwe nguva zvinodhaka vanotora kuti vavhare nzara iya. Ndingakuudzai ndine nyaya yekuti pane kamwe kamwana kakati tapedza kachidzidzo kedu kakabva kafenda. Ko chii? Ndokuzoti patakazotsvagiridza kuzoona kuti ari kunwa mapiritsi nekuti arurama neutachiona. Mapiritsi ari kumukurira. Wakapedzisira kudya rini? Anga apedzisira kudya manheru ane zuro wacho. Ende kudya kwacho kunenge kuri kunongedzera. Kunenge kuri kwekunongedzera. Saka zvinhu zvinosuwisa isu tiri kuti tine vemabhizimusi, tine vanoita zvicherwa, mari irimo muno muZimbabwe. Kazhinji tinoona mari idzodzo pavanoti vari kupa kuti vafadze vemunharaunda dzinoenda kubhora. Asi tiri kuti pane inenge yasara kubhora ikoko tadii kumbotarisawo vana. Kana vemasvondo vedzichechi vari kutaura zvakanaka nekudzinamatira nherera dzacho. Kunamata chese zvisina mabasa. Kune rimwe bhuku rechitendero rinoramba wani kuti kungonamata kuchiita zvinhu zvisina zvinobatika zvinonetsa. Kuti ngaite sei kuti tibve munjake ndozonda kukukandai mibvunzo yakaoma imi sevanhu vari mubasa. Tinobva sei munjake nekuti munhu ari kuti asi mwana wangu, asi mwana wababa vangu ngaite hazvisi zvangu ndototsvagawo business. Nekuti vamwe kana vakanzwa kuti zvibhawa zvaakuvharwa kana kuti vakanzwa kuti zvinonzwa munhu ari kutoitawo mari yake, mari yekuuraya kudai here? Chimwe chatinoona vana dzimwe nguva havatosvike pabhawa chaipo. Ngatirangarirei kuti vana ava kune vakuruwo vari kutsvagawo raramo nenzira iyoyo. Saka vana vanopedzisira vakungoita zvekunyangira vari mumadziro musina kana anoona. Ende ndiko kunogara kanhubu, ndiko kunogara mabhinya ese. Saka njodzi yavari yakanyanyisa zvikuru nekuti vanobva vanangwa nevanhu vaya vanoita zvinotyisa. Ndosaka tichizonzwa nyaya dzekuti mwana akazobayiwa nebanga. Inini pache zvangu ndinofunga kuti dzidzo inhaka ingape mwana mukana wekuti abude mudambudziko raanenge ari. Kwete iye ega asi vemumhuri make vazhinji vane vanin'ina nemazera achatevera. Inini pache zvangu ndinoona sokuti tikavapa dzidzo vana ava tichivapa zvekudya vana vanokwanisa kubuda mudambudziko. Kana uri mudzidzisi ukaona mwana aiuya kuchikoro asimo muklasi, imbozvibvunza kuti aripi. Mumiririri wedu, minista vedu veeducation, tinoda kuvabvunza mubvunzo kuti vana vari kungonzi havasi kuchikoro ava vangaitawo sei kuti vana ivava vanzi vawana dzidzo, nekuti ndizvo zvichavapa kodzero dzavo. Ndizvozvo vadiwatari nyaya iri kutaurwa pano mukunzwa kuti chikoro chinorapa. Togara ndichizvitaura pazvirongwa. Chikoro chinorapa, chikoro chinobhebhenura maziso. Nekuti kana munhu achinge adzidza ane kakunyara, ane kakuzviremekedza. Munhu kana akungorarama upenyu usina kuzviremekedza ndo vanongoswera vachiumburuka mudota. Churu chedu ngachikombwe. Nokuti mutsika nemagariro tinotaura kuti kana churu vanhu tikakomba churu hapana chiri muchuru chinobuda chigona kutibatsira. Asi tiri kunzwa kuti kune vamwe maminista tichazonzwa vachitaura vachitipa umbowo usina kugombedzerwa vachitiudza kuti ndavanani maminista vakasumuka vakatiitira basa. Asi regai nditore mukana uno wekuvatenda kunyange vasati vadudzwa nemazita avo kuti umoyo ihwohwo hune ubaba, hune umai,
hune ukama tisati tambosvika mubasa ravo iroro. Tiri kuona kuti zvinhu izvi zviri kukanya nyika, zviri kuramba zvichingodini dini zvichiuraya vana. Kondufu hatisi kusangana nadzo here paupenyu huri kuita vana owedzerwo nezvimwe zvamune muchifunga zvatisiri kunyatsonzwisisa? Talent. Amaisamba maita basa chatiri kuona ndechekuti vana utachiona hweHIV huri kukwirira zvakanyanya, nekuti tikatarisa pane vakaita research tunoona kuti patsvakiridzo idzodzo utachiona huri kuwandira paage group inobva mazera 15 kusvika pa24. Saka izvozvo kunyange minista vedu of health, minista Parirenyatwa, vanogara vachiimba rwiyo rwekuti ngatipreventei, ngatimisei kupararira kweutachiona hweHIV zvakanyanya sei pavanasikana mazera 15 kusvika pa24. Saka vatori neslogan yavo yavanoti closing the tap of new infections, kuvhara pari kubva mvura iri kungoyerera yeutachiona. Saka isusu taitofara tichiti minista tapawana pari kuyerera utachiona apa pavana vari kumbunyikidzwa vachitsvaga zvekudya. Saka zvamuri kutaura zvekuti ndufu dziriko, tine vana vane vana, ende kazhinji takatarisana zvakare nedonzero rekumisa kufa kwemadzimai akazvitakura kana kufa kwevana vachiri vacheche, zvematernal health. Tiri kuona kuti vana vanenge vaita vana ava vane utachiona vasina kana chekudya. Ndikada kupai muenzaniso, tino umwe akafirwa nemwana mazuva apfuura, mavhiki apfuura apfuura zvake makore 18, asi unoona kuti mwana uyu akati rwarei akatedza kumuendesa kuchipatara nekuti haasi kukwanisa zvakare kuti aende kuya kuti anowana kamari chero kakakawana aifanirwa kuti araise $12 akaishaya. Zvinorwadza chaizvo Talent. Nyika yeZimbabwe munozviona sei kuti mwana ari kurarama seChipfambi oitawo mwana wake otadza kuriritira mwana nekuti anenge achifanira kuenda kakubonde kuti awane chokupa mwana. Dzimwe nguva mari yamanzwa tichitaura pano ma5 rand, ma2 emuti, maputi, imari isingararamise vanhu. Unoionawo senyaya iri kukurika pano Otilia, wakutosiririsa newewo. Ndinoziva kuti zvinosiririsa. Inyaya inorwadza zvekuti Mai Chisamba, ende dzimweni dzenguva mukuona vana ava waitoona kuti vachikuonai tarisiro ravo rese rinenge riri paputiri. Ende uye chatakaedza kuita isu sevanhu veKatswe kudana munhu wese, utungamiri, nharaunda, kuti vaone kuti idambudziko rinoda kubatirana pamwe kuti ripere. Zvamambotaura zviya chataedza ndechekuti manjake apere. Mataura mukati pane utungamiri hwakasumuka kuti tibatsirane panyaya yevana iyi. Ndofunga isu seKatswe tinoda kutenda Honorable Minister Mfumira. Vakapindira vakanzwa chichemo chevana, vakadana vakauya kwatiri vakati tingabatsirane sei, ende tikavapa umbowo nekuti vana ava vangowanike kwese. Ukada kuti uende kuHopli kwachina dzimweni dzenguva vakati ndiri kuvatsvaga kunogona kuvashaya, but takabatsirana navo vakakwanisa kutora vana 54. Vana ivavo vakabatsirwa vakaiswa mudzimba dzavakachengetedzeka. Ende chishiro chedu chekuti kunyangwe vakabatsira venzvimbo imwe chete vachaenda kunzvimbo dzakawanda kuti vana vabatsirike. Tinovatenda Mai Mfumira. Kutenda chaiko akukwanisike. Mutsika nemagariro vanhu vanoti kutenda kwekitsi kuri mumwoyo. Imi munotendwa namusika vanhu, munotendwa nazame, hamutendwe nenyika, hamutendwe nevanhu. Nekuti kana maitira ivavo vamuinavo, maitira zame. Ngatisangane muchikamu chinotevera.